Up downtown. Quad K, stop it. What is it? This is a triplet. Representing the Xmas part. Kupiko, Ikoko, Naniko. What is it? Stop it. Yeah. Yes. Inside, interior, mukati. Ndakutashe mukati, ndakuyenda kupati, ndochitanga kutamba kadhanzi kekudona, akungodai so inini ndatodona, vanhu vakawanda wonditi wagona. Triply, what is it? Mudzviti, stop it. Yeah. Mauraya mombe ndiri kuda zvemukati, mbudzi yamavhiya maisepi zvemukati, huku yamabika zviri kupi zvemukati, saka ndatotsamwa ndiri kuda zvemukati. Mauraya mombe ndiri kuda zvemukati, mbudzi yamavhiya maisepi zvemukati, huku yamabika zviri kupi zvemukati, saka inini ndatotsamwa ndiri kuda zvemukati. Zvemuinterior, zvemuinner zvemukati ndizvo zviri kudiwa kuno kupati. Xmas party nezvemukati, mahappiness nezvemukati, no stress no pain nezvemukati, saka ndatotsama ndiri kuda zvemukati. Imi sister siyai zvemukati, muri kuenda kupi matiza nezvemuinterior. Pana rasa vakupopota, vaperi bhodho vambokokota, vari kufunga tinovakwata, this time hatina chekukwata. Ndiperi masina ndoda, ndiri kuda zvinhu zvandoda. Mira izvozvo, sanbata man, mbosiya ipapo, bata uko, enda uko, enda panotonhora, zvemukati zvinoora. Triply, ndauya ndina ganzi, takutora chibhanzi, tiri kutengesa mabhanzi. Vakuramba kutenga mabhanzi, vari kuda zvinhu zvemukati, maguru, matumbu, masusu, chiropa, chitaka nezvimwe zvinonaka. Mauraya mombe ndiri kuda zvemukati, mbudzi yamavhiya maisepi zvemukati, huku yamabika zviri kupi zvemukati, saka ndatotsamwa ndiri kuda zvemukati. Mauraya mombe ndiri kuda zvemukati, mbudzi yamavhiya maisepi zvemukati, huku yamabika zviri kupi zvemukati, saka inini ndatotsamwa ndiri kuda zvemukati. Zvemuinterior, zvemuinner side, zvemukati ndizvo zviri kudiwa kuno kupati. Xmas party nezvemukati, mahappiness nezvemukati, no stress no pain nezvemukati, saka ndatotsama ndiri kuda zvemukati.